problem and you don't want to shoot us sometimes. Unoti not chifamba zviya wosangana mhuri baba namai vari kudya chibage baba ndo anotanga chibage chimakandi mararo mukandi wawo mai woteverawo mararo mukandi wawo chimwana chokuona chikati handozvinoitiwa izvi chakungokandavo chavabuda zvino saka musha wese wakungokanda zvino pasi vachisvibisa nzvimbo vedwe ngatidzidzisei vana nokuti culture yokuchena. The smart culture starts in the home when we teach our children. It's very important. 6 to 12 years is character. You're building character in a child. And you're now saying to the child, take responsibility of the area that you have been given by God. There is a verse which I like very much. Genesis chapter 2 verse 15. It talks about God taking the man, putting him in the Garden of Eden, and he gave him two instructions. Work the land and keep it, protect it. Saka iri kuti kuwanwe kuglenville shandai mumisha yenyu uye zvichengetedzai misha yenyu isusu sema partners tichauya tichifamba nemi along the way. Very important. Ndoda kupedzisira nemashoko aya. Ndichatraya kumaisa in English. Those my side Shona, it's a very good framework which I was thinking about when I was coming here. That I need this framework to be understood. In a sense, it's a two framework, young. When you are approaching the work that we have here, number one, you must be aware of the issues around you. Number one, awareness. Number two, you must take ownership of the challenges that you are now aware of. And number three, take action. So in English, I call it AOA. So if it is smartness, it's a smartness AOA. A-O-A. Awareness, ownership, and action. In Shona, ndodakuti ngatine nezivo. So Z. Zivo yezvinhu zvakatitenderedza. Kana ndava nezivo, ndochitora zvinhu zvinonetsa zvoita zvangu. Another Z. Then you petsira, kana ndatora zvinhu zviya zvandaziva zvikava zvangu, ndochishanda. Saka ndichishuva tachi ZZS. Vamanyatsi netrademark, mute copyrighted, please. Ndichatoya nayo. But AOA, awareness, ownership, and action. And then ZZS, zivo, ndoita kuti zvive zvangu, ndoshanda. Vedwe tikadaro so, Zimbabwe, we are going to take it to unprecedented levels. Nokuti musha mumwe noumwe unenge wakuti ndine zivo. Zvinhu zviri munomu zviri kunetsa ndezvangu uyezve ndichashanda kuti ndite rectify those things. Isusu seEconet tichashanda nemamwe mapartners edu vamwe vari kuno kumberi uku kuti tibatsirane nemi mozati kana kushanda nomunhu anenge achiziva kuti ndine zivo. Ndaita kuti zvinhu izvi ndezvangu uyezve ndiri kuda kushanda zvinoita make life easy when we come in as your partners and we work alongside with you.